Dramaskati. Famba motikari chete musina kana vanhu vanenge vachifamba. Kati munenge mangofamba mvura iyi munenge vachifamba motikari chete munhu aumbomona tuchachifamba. Zvandataura kuti ukada kuteedzera mvura yacho nauna chaunoita. Kona siyana yakuva nesuro. Kuva nesuro ichingonaya kudai izvo. Tadzisa mafaro. Kadi taenda kumafaro. Sho mvura yaitotikanganisa. Mvura yaita mahalas. Then I send a message. I love the way you are so real. How garu, how pin the makeup. Panikiri, we don't go as a guys. I send a message to inbox. I had this on coma. Natural, sometimes it helps. It's born natural. It helps. Those are it helps. So makeup erasikana kuti ukwanise kuya pa live. Guys. Zvinoita tongoya takadaro. Hanzi welcome to UK weather. Sisi raini haya. Hapana chanombogona kuitana kuti chingofamba chimwe changoti reka chingozvibudira kwakadaro. Saka tongobuda kwakadaro. Tongobuda kwakadaro. Tongobuda kwakadaro guys. Weather you guys, weather you. Hasta takananga kunotsvaga pa ndikuziva takananga ipi rekati kuona takananga ipi so fasa nazo takananga pa chep takananga ikoku takatiri mu Midlands tiri pa chep tiri mu Birmingham tiri mu Midlands tiri kubuda mu Birmingham tiri kubuda mu Birmingham okay kwanzi tiri kubuda mu town inoishi takananga ku Midlands amanoti ku Midlands tiri mu Midlands tiri mu Midlands asati tiri mu Birmingham asati Birmingham. Kwa nito topike kunetsa. Aiwa weather zveiwe more blessing kuri kunaya ka weather ndo iri kuda. Weather. Zvana zvakadhakwa. Asi china kutakukata mai. Nene nasine masaina saso sukwira mai mwana dzirizo kuta kuvava idzi. Mumeona. Ndangaona. Ndandisiri chokuti ingani bosi ndazwa 2. Ndazwa 2 maalarm. Oh my God. Africa is massive. Guys, guys, kana pane munhu ari kutsvaga ndichaiposta but kana pane munhu ari kuda imba yekutenga hanzi kuchi kwekwe mbizo 9 kana pane munhu ari kutsvaga imba yekutenga guys imba yakachipa ijackpot and ndatoiona inenge yakamboitwa ma renovations manje yakatonaka imba iyo iri kunzi 28,000 US dollars guys yakachipa 5 bedroom house 5 bedroom. Yes, slow is late. Can I 5 bedroom house? Can I cash hands negotiable? Antika kwekwe kumbizo extension 9. Kana wine Mariako. Antika kana wine Mariako extension 9 kumbizo. Pane imba iri kutengeswa 28,000 US dollars but kana wine cash pano negotiate. 5 bedrooms. 5 bedrooms. Yes, 5 rooms. 6 rooms. Okay. Right. Saka ndimanzwa guys kana pana ari kuda imba. Iripo imba iri kutengeswa. Iripo imba inotengeswa tichini. Maya. Don't push me. Tichinda kwatiri kuda kuenda guys. Totaura nezvei. Tichinda kwatiri kuenda guys. Totaura nezvei. What do you want me to talk about? Tichinda kwatiri kuenda. Totaura nezvei. Chinono ndikanyama. Tichienda kunyama.
Makofambira unodya nyama chete. Kokudamba. Amobhungu so nizo takaswera munhu asi tikaswera mufuti. But ndandoda kutorara kaini. Zvino ndakarara nei? Ndakada kurara majinga ramboita zvichana kids. Zvichana kids. Taureka guys, moda taure nezvaitisvika patikwendawo. Tinoona kwatikwendawo. Hello, how are you? Ndakafarira kai pinisa. Oh, always follow. Kudzi Messi, thank you. Mwah, thank you. Hanzi ndoida maita chemba nderudzi. I think it was painted in yellow. Yakapendwa neyellow. It's a nice house. Ndinoona yakaiswa matiles. Yakaiswa matiles manje and stuff like that. Yakatonaka. Ndaiona zvakuti yakatonaka. Ndakuzoona hangu marunza emukati takakura zvakaita sei. But mondra extension 9 handisiya kuti yakaita sei but ndofunga ma-standard rooms aya. Ma-standard rooms edzimba dzekuzimbabwe. Stand yachona ihombe. As for the picture, yanga iri hombe for the picture. Zvinhu zvokuona papicture hazvo nokuzoona live zvakati siyanika, but papicture zvazviratidza kuti zvakarongeka. Okay. Hanzi musapindire masira da kondida. Manje konde ndaiwani. No comments. No comments. Ngatisaure zvedzimba dzatiri kutengesa. No comments. Tumelasha mi. Guys, inini ndiri kutsvagawo nguruve. Kune vanobreeda nguruve. Ndiri kutsvagawo nguruve yekutenga. Saka vari kuZimbabwe, please. Vane mafamu. Muzichengeta pai. Ndichishaiwe pekuchengetera nguruve dzangu. Iwo wakuda kundiyo. Yes, 28,000 US. Yes. Hanzi ndotsvagawo nguruve dzekutenga. Vanoita zvekutenga nguruve kuZimbabwe vaibate kuseri. Vanoita zvekutengesa nguruve kuZimbabwe, vanoita zvekubhidha nguruve kuZimbabwe. Vari kutsvaga nguruve dzekutenga, dzekutotenga. Yekuchengeta kwete Moda 1. Ndoda 1 cards ne1 vhone. But kana iri cards kana ikauya ine nhumbu bho manje. Hanzi kune tine mombe if anyone. Okay. Kuda ari kuti ova nemombe o ari kutengesawo mombe. Saka mari mombe dzake itype. Hanzi mari plus type yemombe dzakamira sei? Vanhu vari kuita zvefarming kumushoko. Kwembudzi dzenyu dzadii? Ambudzi dzangu dziri kuita imagine yane nhumbu kana udza. Yakauya ine nhumbu. Ine zamu mani nhumbu yecho. Amen, whatever the case is. Ndiri kuzoti ndinenge ndambuya mai manje. Nendambuya. Nendambuya mai manje asikana mune mawe nditi makorokoto. Nyazvara. Eka. Kovana vangu. Ndiko ngokutadza vanhu road. Vana vangu. Kuenda. Ayo but ane nguruve serious on a serious note. Nguruve please. Tombotaurana price niko unenge uri. Not yet. Kwai kana kune varume vari kudiwa vakadzi mutiudze. Urutsvaga murume here wangu. Urutsvaga murume here timboita dating. Timboita dating timboita hook up nhasi. Mumbononga timbovhura bhero guys. Bhero tinotovhura. Mumbononga. Tivhure bhero mumbononga. Kwatonoraka. Tivhure bhero guys. Utononga. Hanzi mixed from 300. My heifers, steers, and also have my bulls and my bram. After 600 yards, keep right. Okay. Hanzi ndinyorere kwanzi uya ku inbox. Chuya ku inbox. Chinyora ku inbox mugotaurirana. Chinyora ku inbox mugotaurirana. Chinyora ku inbox mugotaurirana. Chinyora ku inbox mugotaurirana. Keep right. Business. Vhura icho itaridze. Aiwanzoda kurivhura bhero. Nhayi ungangoda kufira mugota kuti ndiwe wadi. Varume havasina dhiri avasikana. Be a man yourself and be a woman as well. Shanda ndokune dhiri.
varume ichero on the top havasi kutoraramira zvishodaro. What's my name? Kwanzi chi? Matichi? That varume havana dhiri. Varume Masiguru muri happy. varume Stress ne varume sometimes. Mune stress. Mukamborara nepirogu makaisa pirogu meso. Uchimbochema. Ukambona mata wakakasa uko. Uchidai. So single life is stress and. Isusu timasingo kungoti kudubu. Moto wata. Tati kudubu je torara. Saka boga. Aiwa mkoma. Inyaya yekuti bamkuru vanenge vakangotisa vakaita. Aiwa, but guys zvakatondibatsira because handina kana stress. Vakatongotibatsira. Vakubatsira? Vakatondibatsira. Anzi vakandibatsira. Handina kana stress bamkuru vakaita vakandibatsira vakandana stress. Handina kana stress. Ende vakatondisira ndakatoachiva vaenda zvakatowandisa. Saka the best revenge is success. Saka nditoripo. Best revenge is success. Nokusukasora kuchemera murume. Aiwa ndisandati varume ichiri on the top zvayo. Benefit. Handingambochemi. Hazviso kutoti mungatoti ndakutorarama kuti asi kana ndibva matondipa. No. Hazvisi zvokutodaro. Hazvisi zvenzara zvokudaro. Kwai chatiri kudai cucumber chete rimwe rese rinenge ratove drama. Ukasangozvifunga kona something to do in life hautombozvifunga zvese kana zvecucumber zvacho kana zvechi hautombozvifunga. Ukaona uchifunga zvinhu zvakadaro ka hauna zvokuita. Hanzi it's a lonely life maitawa taura ichokwadi. Inini handina lonely life ini. Handiti izvo zvingatobuda so ndakutonozvifadza. I make myself happy. I don't need a man to make me happy. Right, Hansi Namili. Kuva single zvinonakidza. Only a good man is worth having. Yes. That is true. That's a good statement. That is true. I can take that statement anytime. That is true. Hansi Nuda shift shades. Find something to do which occupies you and you'll never think of anything above Find something else to do. Ukangodaro haumbofungi zvoti hanzi ye murume kana kuti chi unenge wakutongozviziva kuti ndiri busy. Maitawa vari kudaro apa. Ndiri kudaro. Nasi ndikutaura neni. Tsara na driver. Nasi ndikutaura neni. Saka tsvagai zvekuita. Handiti papa totsvaga nguruve, totsvaga vamwe vanotsvagawo mabhero ekutengesa hembe, vamwe vanotsvaga madomasi avo ekumusika. Anything, find something to do to occupy you. But guys, sometimes kwere murume kunonakidza zvimwe nguva kunostressa guys. Ini mina ndimbokudzai. Inini guys nemurume wangu titori my best friends ekudaro. But anozomboporonga guys, anozomboporonga. Ini ndine soulmate yangu guys, he is my soulmate. Andimaona ndakaona soulmate yangu asi anozomboporonga kasi best friend yangu guys. So it's not but as we right vakuti mapiro vakuti mapiro mapiro but inini guys inini I'm married to my best friend. Yekuti tikatanga kujaiva kongonya pa munoshamsika kana tikatanga futi kurunyandurana kugwapa futi munovhunduka kuti vana ava haufa. Animaona ndosaka zvizi nyaya dzevaviri hadzipindirwi because mukana kupindira nyaya dzevaviri iwo ndo unosara uri pamhe vanhu mangwana vazoitana sori mangwana izvo zvindingadai ndakunyara nhasi ndamuka so ndiri kunyara vanhu nhasi vakuvatidza namaswiti inzinzirayazvitogwa pano guys. Inzai musava zvikadamboudzwa kuti nonsense abatwa panonaka. Inzai guys musava
guys, guys, imagine the type of putting guys, do what you do, but come on, guys, the language ready, guys, is why way. I'm going to have a song up. I mean, enjoy yourself. You go. Sure. Find the cat out that day after that season. I didn't know that there is the cat is the exit 6M6 towards London. Yes, scan. Exit. Then, after 100 yards, keep right. I'm not sure it's I want to push for the guys to Titaure type. And that is Kumira, that is Kuzora Jimbo, to go to Namberi. Keep right. Then, after 600 yards, take the motorway. And it's a guy. Saturday next week. Saka ndikusumuka kuno ku Cape Town nendege. Bakati tifari tigemanzidi. Ukilokane mabhasi ayaye ati kana zvakaoma anotakura vanhu vedu vachiendesa kumushaya. Kudo one of the buses sekuti ndikwire ndiende naro. Chinobhadhara. Banana kuti batsira kana madhari sakaomera. Mira ndikupindura husband zvati painwa woti ndikunyengererwa here saka husband ndiri kumbonyora messages zveapa husband ndiri kumbonyora message masweet nonsense saka ndoya ndiri kupindura ntaura newe so taurako alright ndandichiti zvoni ndiri kusumuka musi weSaturday kuenda kuZimbabwe kuenda nendege kusvika kuJoburg saka ndaikumbirawo nhamba dzemabhazi ayaya amunotakurisa madhayaris pane auma ayaya ndo andiri kuda kusapota ndokwirawo bhazi one of the buses kuenda kwaHarare ari muJoburg. Okay. Kana tamira patichanomira tinokupa madetails acho ebhasi. Okay, no problem. Thank you so much. All right. Because Harare busy, amai venyu vanombopindura date. All right, I will go back to the date. You get one dog, what's no shoulder. Mira. Any boss smelly myself. All right, it's Mona vana masoro makati weka na mevenyu. Aiwa zvana. Masoro makati yeja. Karila kuti muzwe latest. Hello. Ndaona kuti muri kuramba muchitaipa ndakaisa foni palive patiko ndo ndakaisa kupanze pangu saka mamuchitaipa pane munhu angari pafoni saka ndandichimbopindura mene ndikati izvozvo kuchataipa tikumboenda kukamari kakamatindira tikumboenda kubrai saka tikumbodaidai kubrai haiwa tikuenda patikuedza ndoe tikukanganisa chete vabuda varuda buda vachindepi shamwari pedzerane chidhori twako kumba ikoko ina handiko
ndichamboita zveeurope ndichamboita zveeurope pedzera nei ndudhori twenyu ikoko vari kuindepi hanzi iko vari kuindepi vari tu but vana anti vanzi vari hofu zvina sevikendi vanenge vaita vari kuda kufamba vasiye vasitirone voda kufamba varaishapsha hanzi namadzimai nduku imbokutaridza zvandiri kumwa oright kwai pane aremegwa ane zvaona kumaentada kufara madzimai nduku hapana kana chinyuwani tikuda zvinyuwani madzimai nduku tazviona kubva topiwa udhara hapana kana chinyuwani tatotaura tiri kutongoenderera mberi happy ende hatisi kutombomira ende iwe madzimai nduku kanga mati musono ndaita live yangu chiti paroda maoption matatu ndoda kuramba father diaries kana ndoda kuvaroka ndoda kuvaregerera saka ndazovaregerera manje saka aluta continua ndazovaregerera saka aluta continua maiguru abatwa panonaka vakataurira muningi kuti abatwe panonaka hanzi ndabatwa panonaka namaiguru nasisi vangu vakataurira inini kuti ndibate panonaka saka musanzvinye kuzvinetsa guys fambai nesaidi iroro aluta continua hanyaya nesaidi iroro hapana chinyuwani zvese zvendakakudzai pano zvese madhairis epano anofollowa pana anoziva zvese hapana chinyuwani ndosaka tiri kuseka ndosaka tiri kunakigo ndosaka tiri kuseka hapana kana chinyuwani vepano they know everything unless uri munyuwani waona zvokumasititi famba nesaidi iroro redu saidi hatisi kuzokupa because takatorisa kudhara takataura kudhara redu saidi takatoritaura kudhara zvokuti kwapa haubuda chikupi kana kuti kupi fambai nesaidi iroro isu saidi takaritaura pano kudhara tikapostira zvakapostira kudhara pano saka iyo ratove dhirama iyi aiwa ndavaregerera joyce ndavaregerera kusvika murufu ndine muchato kai ndine muchato kwete wakare muchato saka I said till death do us part saka ticharege tichazoramba nerufu ndavaregerera vasikona vari kungonyuka chingotexta chingofona chingotumira zvimari zvokuti sinde kubrai manje brai haina kids kunaya saka madzimai ndikwanga waya akuchida asiya madzimai ndiku ungati rega ndichise shoko awanonoka utatobwete mwekutanga live yaya ichiti waya watinonokei ranga rasvika kudhara shoko ranga rasvika kudhara tikatoritaura shoko takutenda mberi tatobva pane chimwe chikamu matitichaatipokwati kana ichero ndakainda hura nhasi chaichaiva koma kwaira buda ndotaura chisaka ndahura saka mamati kuzoti zvinhu zvandingavhunziwa zve25 years ago ini ndine 21 years muchato ini ndirege vamwenyu vamusati mazvagwa pamwenyu vanga muchitokambaira ndirege zvakui ndirege bvumai kurambwa ainatsanota nebhutsu alizi kana ndiwewo saka vanga vachidai expression ipi vanga vachiexpecta chii what were they expecting though what are they in fact what are they expecting tivape maybe tingavapa hatina indo chekuvapa hanzi nachenai best decision ever thank you chenai hanzi how do people get it because ndezva hana nyika zvinenge zvabva look at the paper kuti ndechakare ndikutaura 25 years ago look at the paper go and look at the paper 25 tatochitomigwawo chochimigwa maitawava tikatofanira kusei andowani munhu anenge achisa vakomana vhumai kurambwa guys vhumai kana wakambotorerawo munhu guys munhu munhu wacho akanotora munhu wake back accept guys kana wakamboti tiri vasikana ukatorera munhu funga kuti ndiwo wakapenga because unogona kuzvara handika ndikazodzoka ndikatora munhu wangu haisi game guys chigame andei andei haisi mhosva iyi haisi nyaya kurisa nyaya sezvairi After 600 yards, take the motorway.
guys. We are in the motorway. Kura kunyuka vanhu siku nesikati makusepamila anongonyora vanhu vamakusemasu hakuna chichavhundutsa vanhu pasocial media zvinovhundu munhu anotovhunduka munhu anonyorwa munhu akafanana nemi maitawo kana mukanu kwete isusu imimi ndimi vanhu vakaita semidhi mungatovhunduka isusu chaiko chaiko vanhu vakaita sesu kudai kwai kwabuda chakazoti chero kwabuda chii ndobva ndatovhunduka monyepa imi guys nai hanzi naluya zvinhu zvacho zvinhu zvacho zvakana oda luwi amene imimi muri kutodzivambira dzifambirei isusu titori bhomu mufambe nesaidhi iroro ramunenge mahwa ikoko redu saidhi takatotaura kudhara rikatodarika famba ine ramuri kuhwa iroro kana kuti nerimwe rechauya nerechauya hamene ikoko but chingozivai kuti mother diaries vana vari mumba mavo happily married vari kumba kwangu right now vari kulajoi vari kuuk hakuna chichandibvisa kana chichandidzosa kana chichandisira masure kana chichachinja anything chinochinja hapana chichachinja chacho chacho ndopasitorina ngoma iri kutongorira ichienda saka zvimwe zvokuzoti mazodika kuti mazodika kuti ratove dhirama guys chokwadi chakanaka ratove dhirama ratongowo zvaro dhirama hapana tanya wati tichakupaswa ndotovhundukana ikanziwe tanya ukachema ti ndapustora nditokunzwira tsiko sauzii kana tesesu hawa anochakondinyuwa tinakana precious. After 800 yards, take the exit 9M42. Ibi hande ikuburai guys sere ile zvinode basa zvemastiti toro zvamaverenga koko famba ine rodo side chairo that is the correct exit. famba ine After 600 yards, famba ine side right. Kai takakundana Veroni takavaona vachiuya vachiinda aiwa panana nyaya panana ndiri tichori mwende takatodzikanidza ndokuda kana ndoda kana ndoha kundoda kubuda ndoga naiko zvinoda varegerera akabuda varegerera Keep right. imikwaikukana kuti sometimes kunokuita masinozi anovhara murodhi masinowo anovhara murodhi but because I think we're snow. We are not going to let you get it. I think we're snow. Because it's good now. Sometimes it's up for me. Chuku itaya wada iwe ne life yako sha. I life nde yako itaya unoda ne life yako. Apana nokudzira zvokuita ne life yako. Maybe kuramba ku edge send a request. Send a request kumepanzi kona ku edge. Ndakuzai mari kangu makugona kwaregera ndaregera ndakabomesera mazoisa fura yangu ari kunochikona ndakatovaisa kunochikona chai vavari kublock vunzai maitawa vanga vongodai siku nesikati kunamba kati kuna mtawa kuna maitawa woti kuna mkoma bodo woti kuna maitawa woti kuna mkoma bodo azova regera hanzi kugono murume ndasina ndizvozvo chaizvo hana ndizvo chaizvo chokwadi chakakwana senda request wejumap ndikueti mangwana Sunday guys nimusatomboridza zvinhu zvisina nebasa rese mangwana Sunday titoya pachechi panapa tinenge tiri pachechi mangwana guys tinenge tichitotaura tiri pachechi mangwana Sunday ani muri kunzwa musato ansaka pamela apiwa handizive blessing I don't know so it's up to you to figure out what happened kana what is happening me I don't know and I don't want to know because inongozati nitika ndakagara ini ndakagara panyanga ini zvokuti zvirikufamba sei I don't know handitombozivi kuti zviri kutombofamba sei I don't even want to know. Alright, let me confirm inini ndine musisi vacho ndikati ndikukonfirmerai zvamanzwa ka ndizvozvo handiti zvamanzwa ndizvozvo fambai nayo iyoyo nyaya iyoyo tori right zvakatodaro saka kana mukazobvunzwa masiti moti ndozvavakataura vakati ndizvozvo saka ndizvozvo it's okay thank you so much saka hatichadaunzwa nyaya dzemastreets ngatimuvhei on titaure zvimwe zvinhu hatichadaunzwa unzi pamela azoti please nafira kure vayazi yagara inonyora izvozvo zvamunenge maunzwa izvozvo it's okay it's true zvese zvamuchaunzwa kubvira nhasi kusvika rini it's true hapana kana chekunyepa ipapo zvese zviri right ndapedzi confirmed right guys hatomboita meli hatomboita nditori muroi wekupesera I'm very muroi
muroyi ndina ndakadai nditori muroyi wekupesera ndizvo chaizvo chaizvo. That's go with that. Ndizvo. Tatonoita nazvo. Tanita nazvo iwe. Tedza kunofara zvinhu zvichikwepo. Hanzi hey mai wamuona? Oh, ari kubudikira. Asi wandibudisa palive. Melly kana ndibudisa palive chekurova. Mabuda pamamstaona. Apa. Kwai simai nasotsika.